Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndine muroora wangu mukoma. Kutaura kudai so, ini nemuroora wangu physically hatisati takamboonana, ndizvo zvizvi zvepamafoni chete, but kubva zvandakanzwa kuti ainge ofambidzana nemwana wangu vachizoita maintroductions avo epafoni, handina kana kumbogara ndakamufarira muroora wangu uyu. So ndoda kureururawo kuti iniwo ndakatanga kushandisiwa kubva apo ndichiri mwana mudiki, zvekuti dzimwe nguva handitomborina kana control yezvinhu zvose izvi zvandinoita. Ndinenge ndisingatodi kuzviita zvachose, but panongouya rimwe zimweya iri rinoti kana rauya, kana rikandigara zvechokwadi rinenge randigara zvekurevesa, zvekuti ndinenge ndava kusatombokwanisa kana kufunga zvakanaka kana kuita sei kuzonosvika ndichizoita izvo zvarinenge richida kuti ndinge ndichiita zimweya racho iroro. So mukomanashi, mushure mekunge amai vangu vashayika, ndakabva ndachizoenda ndikatanga kugara nehama dzababa, but apo pandakazobatwa chibharo pandainge ndiine 12 years ndo pandakabva ndachizotiza ndikadzoka ndikabva ndatanga kugara nehama futi dzaamai avo vainge vava kundiona semusikana webasa. Ndairohwa kuzonosvika gogo vachiti mwana uyu manyanyisa kumushungurudza, chiregedzai ndinge ndichigara naye inini. So mukomanashi, ndakabva ndachizotanga kugara hangu nagogo, but chandainge ndisingazivi ndechekuti gogo ivo vainge vatori muroi nechekare. I never knew kuti ndo zvavainge vachiita gogo. So mushure mekunge ndatanga kugara nagogo manje ndo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndaiwanzokurota dzimwe hope dzandainge ndisinganzwisisi. Ndaiti dzimwe nguva kana ndamuka paya ndobva ndaudza mafriends angu kuti nezuro ndakarara ndichitamba bhora. Vobva vanditi waitamba bhora nani? Ndotovaudza kuti ndakarara ndichitamba bhora kana naSabhuku kana kuti naNingi, vamwe varoi vemuvillage, but tainge tichitamba bhora nemusoro wemunhu. So vamwe vaibva vati zvinhu izvo zvauri kutaura hazvisitombori kana normal zvachose, but kwandiri ndaitoona sekunge zvitori very normal. Then ndakachizoti ndati yarukei manje, ndo pandakatanga kudanana noumwe murume, apo pandakazonyatsokuzvionera ndega kuti inini zvechokwadi ndiri muroi. Mukomanashi, ndakati ndichifambidzana naye murume uyu, even though ndainge ndichiziva hangu kuti iye ainge aine mudzimai wake, asi ndainge ndakamuudza kuti pane zvose zvauchaita zvatichaitirana, please try to make sure kuti hauzombofi wakandirwadzisa no matter what. Akabva ati okay, no problem, handimbofi ndakakurwadzisa. So mukomanashi, ndakabva ndachizofambidzana naye murume uyu. Then one day ndakangofila kuti munhu uyu anenge ari kundichita chete. Ndikangonzwa zvichingoti dai wamboenda kumashops. Ndakabva ndachizoenda kumashops. Pandakaendako kumashops ndo pandakabva ndachizofind out kuti ainge atori neumwe mukadzi waainge ainaye mushopu make. Ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira, but chekuzviita painge pasina. Usiku hwacho ndakazoti ndakarara, ndo pandakabva ndachizotanga kurota. Ndakarota ndichitobuda mumba, ndokubva ndatodaidza dzimwe shamwari dzagogo ndikati uyai mose handei kune kwatiri kufanira kuti tinge tichienda kunovhiya nyama yedu. Ndokubva tachitanga kufamba paya tikabva tachizoenda kumba kwake murume uyu. Takazoti tinosvika pamba pake mukoma, ndokubva tatanga kusika bonde naye, kuri kumupomedzera zvimwe zvirwere zvakasiyana-siyana. Akachizotanga kuita kensa repagumbo murume uyu. Kensa iyoyo ndiyo yakazomuuraya. Saka nezvose zvakaitika kuhope
nezvakazoitika in real life ndakabva ndachizotoona kutoti zvechokwadi inini ndiri muroi, because ndainge ndichitodeketerera ndichitoti iwe uri kufanira kuti unge uchifa. Vamwe vandainge ndiinavo vainge vachibvumirawo vachiti ehe, uyu anofanira kuti ange achifa neiko, anofanira kuti ange achizofa nekensa. Ndo zvatainge tichiita panguva yacho iyoyo. So mukomanashi kubvawo ipapo ndo pandakabva ndachizotoona kutoti inini ndiri muroi, ndinotoroya. Ndokubva ndachizogamuchira, because shamwari yagogo yakazouya kwandiri ikabva yati unofanira kuti unge uchigamuchira chipo icho chiri pauri, nekuti kana ukasachigamuchira chinokwanisa kuzokukanganisira chiraramo chako, kana kuroorwa haungazomboroorwi. So ndakabva ndachizogamuchira shavi racho iroro rehuroi. Mushure mekunge ndarigamuchira shavi iri rehuroi, ndo pandakabva ndachizoroorwa hangu, ndikaita vana vangu vakakura vakaitawo misha yavo. Saka kutaura kudai, muroora wangu iye ane mwana wake, but mwana uyu dambudziko riri paari, ari kufanira kuti ange achizova pasta. Izvi ndakazviziva kubva apo paainge achiri mudumbu raamai vake. Ndaiti ndikamuka huri usiku ndobva ndaendako kuSouth Africa kwacho ikoko ndichida kunobata dumbu remuroora wangu. Ndaibva ndatsva nemoto, dzimwe nguva ndaitadza kupinda murumu umo mavanenge vakarara. Saka ndakazoenda kune dzimwe shamwari dzangu dzikabva dzati aiwa, mwana uyu ngatimusiyei nekuti anokwanisa kuzotikuvadzisa. Zvaari mudumbu kudai atori nerimwe simba rakaipisisa, tichamumirira kuzonosvika abuda panze. So kutaura kudai, ndichiri kushanda naye mwana uyu mukomanashi, ndinogara ndichingoshanda naye chete. Apa ndakatarisirawo kuti kana kuri kunzi anenge azosvikawo kuma10 years, kana kuchiri upenyu, anofanira kunge ava kukwanisa kuroyawo, because handidi kuti ange achizoita izvozvo zveufundisi, nekuti ndikakuvara kana kuri kunzi akaramba kugamuchira uroyi uhu, nekuti kuti unge uchizokwanisa kufa hunge watosiyirawo uroyi hwacho kune umwe munhu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, uye zvekare muroora uyu kuburikidza nemwana ndakabva ndachizomukanda mweya wejambwa nemunyama, zvekuti hamawo dzake dzinoti kana dzikafamba dzinobva dzaudzwa kuti iye anotoroya. Mhepo iya yeuroi iri pandiri inopota ichienda ichinomugara mhepo yacho iyoyo, but iye anenge asingaroi zvake. Handina simba rekuti ndige ndichimutora ndichienda naye kunoroya, nekuda kwekuti ane zviri paari izvo zvinomuchengetedza. So mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndoda kureururawo kuti baba vangu ivo vainge vaine mushonga. Baba vangu vaiva nemushonga, zvainzi pavainge vachiri kushanda mumaprazi vaifarira kuita izvozvizvo zvekurwa too much, ndo pavakabva vachizonotora mushonga wacho iwoyo wekuti kana vari mubhawa vakatanga kunetsana nevanhu vange vachizokwanisa kurwa nevanhu vakawanda at the same time. So baba vangu mukoma vakazotoreurura apo pavainge vava kurwara, vakabva vati vana vangu, ndaifungidzirawo kuti zvinhu izvi zvandiri kuita makore acho iwawo ndaitoona sekunge zvainge zviine musoro, asi hazvitomborina kana musoro zvinhu zvandakaita kutora mishonga yekuti ndige ndichikwanisa kurwa nevanhu. Saka ivo baba vakabva vati zvinhu zvangu zviri mugomo, uye zvekare kana mukanotarisa mune rimwe bako rakati ndo
kwamunokwanisa kunozvitora zvinhu izvozvo, ende ndakupai mvumiro yekuti munge muchizozviparadza. So takabva tachizotumidzira vamwe vana mukoma vaviri kuti vange vachienda kunotora zvinhu izvi, ende muone zvenyu tainge takati vanofanira kuti vange vachizomirira vamwe sekuru vazoenda navo sekuru vaya, but hameno kuti vana mukoma vakazozvifambisawo sei, because vakazosarudza kuenda vari vega. Vakazoti vaenda kuya ndopa vakabva vachizoti zvinhu izvozvo zvaishandiswa nababa vainge vasina kuzviona. But now dambudziko riripo nderekuti vana mukoma ava vava neimwe mari inotyisa. Apa isusu semhuri tiri kutambudzika mukoma, tiri kutambudzika zvisingaite, kushaya kuziva kuti what really happened. Apa vana mukoma ava ndo vaiwanzokuti kana mumusha mukaita maproblems vobva vati ngatifambei, but iko zvino zvimanje vanenge vakangonyarara vakati zii, havana kana decision yavanomboita, vanenge vakangonyarara chete. Saka ndo nyaya iripo mukomanashi. Todawo kuti wo mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. Kana kuine munhu wamunoziva anokwanisa kuita a go back to sender, please ndapota tiziviseiwo, tichange tichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndatoyawo pano ndakatomirirawo mhuri, muchindiona ndakadai so. Please I am begging you, ndiri kutsvakawo help kubva kuna ane zvake uyo anoti anozvigona izvi zve-go back to sender. When you post my story ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa ndakavabvunza kuti why mafunga kuita go back to sender, vakati mukomanashi ndarwadziwa neupenyu, hanzi upenyu hwandirwadza kusvika pekupedzisira. That is why ndasarudza hangu kuti zviri nani kuti ndinge ndichiwana munhu anondiitira go back to sender. Hanzi izvezvi mwana wangu ane problem yokuti dzimwe nguva anoti akarwara zvezviya anotanga kungorotomoka achitaura zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. But tiri kufungidzira kuti vana mukoma vanenge vakaenda vakanotora zvinhu zviya ndokubva vasarudza kuti vange vachizozvishandisa zvinhu izvi. Now vava kuti zvinhu izvozvo vakazvishaya, because after that hanzi ndo pavakazongotanga kungosimukirawo vachiita mabusinesses uye zvekare vachirimawo. Zvakangoomawo hazvo vedu we. Rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Hanzi nerimwe gore, I know it might be hard for someone to believe me, asi ndakatombokwira bhazi rezvipoko nerimwe gore. This is the truth. Ndo zvinhu zvakatoitika kutokwira bhazi rezvipoko. So ndainge ndichishanda kuGMB, taiwanzokuchaisa very late. Saka nerimwe zuva ndakabva ndaona Zupco, ndikati Zupco nguva dzino, because it was somewhere kuma 11 mukoma. Ndakabva ndakwira bhazi riya ndokubva tatanga kufamba, takafamba takananga zvedu kuGlenview. Mukoma bhazi ringasvika, bhazi haringasvikika. Chakandinetsa ndechekuti mangwana acho makuseni ndakazotomutswa nemamwe mastreet kids vaitofungidzira kuti maybe ndinopenga. Saka umwe wacho akauya ndokubva atanga kundikika achiti kuti achiri mupenyu munhu uyu anenge afa, uyu achiri mupenyu here munhu uyu anenge afa. Ndopa ndakavhunduka mukomanashi. Apa ndainge ndakaita kubatwa nechimwe chando ndisingakwanisi kana kuita sei. Vakazondibvunza mastreet kids aya kuti chii chainge chaitika. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndakakwira bhazi iri ndakafamba naro usiku hwose risingasvike mukoma. Zvinhu zvekuti nanhasi uno kunyange ndikaudza vanhu vanoti unonyepa iwe. Mukomanashi ndakazoendawo hangu ndikabva ndachizonobatsirwa, ndokubva ndazogezeswa nemishonga, but zvipoko
zviriko mukomanashi. And kana ukagara wasangana nemasituation akadaro, you are no longer comfortable, unongogara uine mweya wekutya. Ndakazotendeuka hangu ndokubva ndatanga kunamata, ndikaudza pasta vangu kuti ndo zvakamboitika izvi kwandiri. Saka vakangonditi hanzi kune a demon of fear in which hanzi that is what is troubling me now. I am being troubled by this demon of fear. Saka ndauyawo pano ndichida kubvunzawo muri yeZimbabwe kuti nezvose izvi zvakaitika kwandiri, how can I be okay? Because murima ndinotya kugara murima, uye zvekare kufamba usiku I avoid, because ndinenge ndava kutanga kufunga futi kuti ko kana kuri kunze ndikazosangana nezvipoko zvekare zvikarara zvakandibata usiku hwose. So I want your listeners to assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Wakambosangana nechipoko here? Do you believe kuti zvipoko zviriko kana kuti kwete? Please tell us in the comment section. Kana wakambosangana nazvo zvipoko, you can come to my inbox and tell me your own side of the story.